June July mukadzi uyu anga akubosha. Saka do you mean kuti iwo wakatera mukadzi wangu kubosha kana makaisirana mari akauya kuno? Ndo zvarudaro. Imbozwa wona kadima. Okay. Mira ndimbokubatsira. Mira ndimbokubatsira indine rudo neyo rwakanyanyisa zvisingaiti. Izwa adima. Ini ndine rudo neyo rwakanyanyisa zvisingaiti. Kunza donati yo unondidawo zvisingaiti to an extent yekuti ukudishiye mukadzi wangu. Andozvona. Saka izwaka ini ndikuramba ndichikuremenda kuti zvese zvamakaita ka uyu anotitaurira zviri smart iwo kana usuda kutaura. Tati iweyo admire titaurire kuti wakatanga kusvira mukadzi uyu rini chete. Sekuru izwai sekuru tiri kukumbirisa ngwaba Jose tiri kukumbirisa kuti murume uyu ngatisambomugume kana muchena. Bali muri kuona pekuti chimdana. Iwe fonera umwe munhu kana iwe ita kuti taura nemukadzi wako izvo zvisho. Aiwa nzedze kuti dzidzi. Tuda mukadzi wako pana. Badi uyu mukoma wewe ngambotaura takatanga kusvira mukadzi rini vakapedzisira rini nemuromo wake. Alright, ausuda kutaura badi mai. Ausuda kutaura. My love. Makatanga kusvira narini nadi mai. Alright. End of February machi ndipo makatanga kusvirana ndizvo. Makasvirana kangani? Maisviranira nepi? Upi? Iyo hautauri badi mai zvaona chaurudaro. Isi rutaura tiri mababa pana. Plus unozati mbama yako unozati kapinda mbama yako ka. Unogona kungotiita zvaunotita tiri munhu. Unogona kutiita zvaunotita saka tiri ruda panze pana ndobarika iti. Right, mai aibomere pane paroda unakidza kuzwa. Mai love iwo waenda kubocha wadzoka. Chii chakaitika nadu mai? Nemimba. Muruba zwa mudaro. Aiwa mudaro. Msadaro bamba. Aiwa, msamuro bamba. Msamuro. Cheti. Zega. Ndo zvinhu zviri simba. Wajarisa murikari madimai ndo property dzemukadzi wako. Andisha. Ai, kuchaki